kusvika nhasi mwana wacho kana chakabhata kana sendi kana kunotaziva kuti munhu anororewa haandiona hazvisi anokuziva kuti mukadzi anogara naye chete kana wadhiniwana achiona kuti avaubva izvi ndikucherera mukadzi iyeyo nemwana wake saka ndachiti pamwe ndakawanawo pfuma iyoyo ndikuona kuti kuchengeta mukadzi ndikuona kuchengeta mwana wake nemukadzi wake mukadzi ari kupiso ari pari anaye kupai mukadzi ari papa iwe aita zvakakuda pfuma yangu handizive kuti iwe mukadzi wawasei kuchengeta natezvara vako ende vachida pfuma yako tisaka kuri kuchichi kunetsa pfuma yawo handisomboramba kuvapa tezvara vangu but zvavari kutaura kuti handisati ndambobvisa kana mari kumba kwavo yana manyeko ndichitora mukadzi funga muna memsa 23 May 2022 ndangoita almost zvemwedzi ndibva ndawanawo pandakawana ndakaenda ndakabvisa $100 ndakapiwa list rangu nezvinhu mazvirengoteko nezvimwe zvinhu zvavakataura ndakatoripiwa ndaripiwa mukadzi handina kuzogara naye kwenguva yakati rebei mushure mekunge kune zvimwe zvazvaitika ndobva aenda inini zvakaitika ndichitora mukadzi uyu ndakazopiwa mumwe mukadzi muna July kuchi2 ndapiwa mumwe mukadzi aiwa kuti natezvara mumwewo Samuel ndobva ndakagara navo vari ku2 tongoti mwedzi 1 mukadzi wangu vatinini zvechipara ndizvitese handizvigoni ndobva aenda ndobva ndambomuteera tongoti almost 2 times aenda kwagogo wacho asingaenda kwababa ndobva ndamuteera ndobva adzoka ndobva azoenda futi takupinda muzhizha ndobva ndamuteera ipapo hana kudzoka ndobva tarima nomumwe mukadzi mudiko takohwa ndobva takohwa pepai mukadzi mudiko iyoyo akazosvika pakuvi akaenda futi aenda ndobva ndatora mwana wavo ava ndobva ndagara naye tagara tasvika muna November memwe akabva adeedzwa kumba kwababa wangu atezvara wangu adeedzwa akabva aenda achidzoka akabva adzoka wachiti ini ndanzi ndirongedze ndiuye kupi kumba ndofunga sadombo wangu ndobva wamboedza do tigadzirisa ndobva zvaramba ndobva tarara teira chiroro takarara panakataudza mumwe panakadii kuseni panatomuka madzimai timunge tienda kunosakura chikumunda yanga yangu yekusakura zvakanzi inini zvandakataura nezuro ndo zvandiri kuita sei zvandiri kuita ndobva vaenda funga vaenda kudaro tikagara mwedzi uno 4 months ndikazongoona Samuel ndichibva kwamambo chinzi ndiri kudiwa kudarikwa kwakandeya izvozvo ndo here zvakakusakisa kuti usabvise pfuma nokuti chirega chekuti kana nyange mukadzi akatohana tezvakamakanidzana pfuma inofanira kubvisa unatezvara saka ungatipohi kuti ava toda pfuma yavo zvakakusakisa kuti usabvise iyo pfuma yekutaura chii aizvozvo hazvisiri zvozvakaita kubvisa pfuma inini baba vangu dai vakatumawo kana sadombo kana kuendawo kudaniwo kana rasabhuku taanawo mukwasha kana kuti mukurunga ina mukurunga vane nguva dzavakatombokurukura vese dai vakaonesa kuti akwasha yakudawo pangu pepepa ukaita sei ukasidzira ina anamboramba kuvaka pfuma yavo ukamboendwa kwatezva kana kuna atete inini mukadzi wangu atorwa nababanzi kuti mhosva yake vamukadzi wangu kuti wakuendawo ipapo kuna tete handina kuenda because tete wavo vanogara ndandisina mari. So kureva kuti iwewe dambudziko rako nderekuti dai wakatonzi kwasha ndipe zvinhu zvangu wanga wakada wakatendisa kudaro. Saka nhasi vati iwewe watora zvinhu zvavo. Ipapo ndaitesera kuti ndakarimawo ndine mukadzi wangu tikarimawo zvinhu pavo pandakasidzira bebe ndaita sei ndisimudzira asi so far zvava kutaura kuti pfuma vanoita handizvirambe kuti pfuma vanoita sei vanoita
edo ndine saka patezvara vari kutaura nyaya yepfuma hazvisinei nokuti mwana wava naye aiwa izvozvo pfuma vanoita sei vanoida azvana mimi tezvara sei makatora mwana imimi mwana inani anakunzwa mwana mirai baba ane mwedzi mingana ari pamba penyu taurai ane 3 months imimi achingogara pamba penyu mirai hamuzvitsvage kuti mwana uyu ari kugarirei pano kana kuti ndozonzi ndine zvikwambo zvekuita mukadzi uyu mwana hamuzvitsvagewo izvozvo kuiye munhu anga ari kumurume wake hamuna basa nazvo kungochengeta chete right makaita seiwo imimi maona kuti ndozi pfuma haidhimandiwe nekuti ndipe pfuma yangu ndokuti mwana wangu mukadzi wakauye handizvo muri ari ikoko munenge muchitaura pfuma yenyu ari ikoko tanzwanaka saka imimi ndichakupai kuti muite 3 months mukuasha mukachengeta mwana wenyu izvozviso chii mwana wangu akangouya muri kuziva here kuti ndaitoya ndichirara nemwana wenyu imimi hamusi kuziva izvozvo chizi zvaitori mhosva kakunouyo izvozvo ndo zvakanyangarira kuchengeta mwakadzi womunhu pamba penyu musingana kupedza nyaya uyo anofanira kuti mimika pfuma yenyu anokupai saizvezvizvi mauya kupotera kwamambo but mimi asamwa wrong kuti muchengete mukadzi womunhu pamba penyu tanzwanaka musina kupedza nyaya dzake vakarambana muri kumuchengeterera vasina kurambana kwavo ndati vakarambana here kuti vabereki kana vakarambana chii chakakonisa kuti mimi muende mugadzise nyaya yomuposha minongwana yapamwe chete ndakatogoisa mwana mbuya wacho ndikati nini igadzisiro ndikwana uyu mwana ndakangomona uyakuba baba right kuti makarambanisa mwana wenyu nechikombero chokuti machaja mombe imwe chete maida kuti uyazvare mwana mumwe chete mwana uri kudii kungochaja mombe dzenyu dzodanga aiwa inini ndakamachaja hwani muchiti ndopa zvaperera zvaita kunge pfuma imi mapatsura kuti ini ndikuda kuzvisungirwa zvangu imi muchiziva kuti kana kuroora munhu anobvisa mombe dzedanga asi imi nhasi mauya muchiti mukwasha haana kundiroorera ndobva mapatsura mombe kuti ndikuda mombe inini dzokusungira chete nedanga wani mwana wangu wacho ari kupaa aiwa isatidi iwewe batsira kuvaka vana vadika batsira kuvaka unoenda kubatsirai mwana abunozvipindurira haasiri amang'ara ndimi ndikubvunzwa nedare kuti mimi uye mimi kudhimanda pfuma nomukwasha wenyu handizi asi dare rada kutsvaga kuti chii chakonzeresa kuti musoro tema handizi ndo chikutsvaga nodare chete musakari kungokuonesai imimi sokubvunzwa kwamuitawo taindoti muchatopindura kuti hazvishuwa ndikuzinzo shuwa pakakanganisika 1 2 3 chete fullstop zvapera ndokuti kana kwaisa kwamukutodhonzera kwaisa kwavumutoendesa kurefu nhasi mwana wenyu imi musodababa nhasi mwana wenyu muna wenyu for 3 months nhasi mwana wenyu izvozvi akadzi abatwa nechikomba ari mushameni anonzi akabatisano ndiani inobata saka manje yokuti makatora mukadzi womunhu murume wake ende nhasi imi mara kudhimanda pfuma imi anofanira kunge achirima pamwe chete nemurume wake kuti so anotobata kwatesa uzakutaura kwako aiwa inini ipapo ndakabatwa asi matopedza musaende kurefu kutotenda ikoko kuti ipapo ndakapatadza okay pfuma yenyu harizi dambudziko mambo vachataura zvavanotaura kuti pfuma yenyu muite sei miwani tanzwanaka nyaya tinenge tia kuti mutange maziva kuti you are somewhere wrong zvamuri kuita izvi zvahandizvo tanzwanaka saka munofanira kugadzirisa nyaya iyoyo because kana dare raakutarisa ivo mambo pachezvavo vanopesera vakononge mudaita business kuti makaona kuti uku kwambobva mari nemombe ndipe futi iwewo imbotorawo uyu womboti wakabviswa mombe neimwe pfuma ndipe futi iwewo imbotorawo kusvika tese isusu tatokupaiwo mombe futi saka handizvo mambo anozozvitasa zvipi seizvozvo mwabereki kana wasvikirwa nemwana asina kuya kubvakacha make sure kuti watumira nhume dzakawanda kuenda kwamkurunga ende munonzwa kuti chichakonzera kusvikira zvaita sei
Saka ipaichangamire vatidzikise changamire maisane nungu. mwana wanyaruguma kuti chokwadi chiwapfuma kwati zvara andaenda kubvisa saka chidzikisa mitombo changamire baba aona kuti munochinjiri zvisina kutitwa zano kuti mwana wenyu naye munhu marimita pfuma yokuti kuda zhira zofunga unonge wanani mungadai mataura kuti muda mabesei pakurohwa umwana wenyama saka munaita mistake saka ini tangai madzorera mwana mukadzi womunhu wepfuma iyi zvakanaka nokuti nguva yanyazwa changamire vanodzikisa mutombo kuti baba womunhukadzi anofanira kudzorera mwana first kumurume wake kutevere pfuma yavo amene ini ndifunga mwana wati adaibara ndifunga ini ndakabvudza zvakawanda Kana asisada murume ngaamang'are handichada ndizvo zvichete. Apa uye kupagarira nyaya iyoyo andouya iri imwe nyaya. Then imwe nyaya mungakwanisa kugadziriswa futi changamire vanga vachitipa 20 meters dzejira dzenga muchitaura i16 sematauro avari kuita. Tanzwanaka kumwe kwese kuzvirira chidimbu chakatanga kufirwa kurambiwa kuita sei pfuma yagara pfuma yatezverwa inzo kwete kumirira zvokuti wewe chichi mukadzi wako kuona kuti watora mukadzi wako asi mune mwana kubva auyawo mwana wamwe kana mumashaka kutera washaasinikana akaroramba achitotera chete kuti pamukadzi ayo kutotipedzera nguva mukona vana vadiki imwe vabereki vacho ndimi munobatsira vadiki kuvakomba kuti vavake musha wavo nemimi muri kuendeserera mberi kumukadzani mwangani ukuda kuita varume vangani upi uchasangana naye upi bate katumoni saka iwe changamire vautana baba vako kuti iwe wega ukufanira murume wako uchiteera abisisipaina baba vako andora kana pano zvinetso zvikukunetsa iwe unofanira kunomhangana wasaka wachangamira changamire matsuro ii apa pakundishupa mambo kugadzirisa anditika kana usada murume unoteera chivanhu chinodiwa unoenda kwamambo kumhanga kuti murume andichada kupura mambo havasi comfortable mazvano nenyaya yekurambana kwevanhu vana nechimburume dziri kuwandisa munzvimbo wanzwa wakatosununguka kana kuenda kuna changamire tigadzirisewo nomurume uyu tikupesana papi nepapi handitika muchigadziriswa tikumirira zvedu tsamba iri kunyorwa nasekretari kuti ativerenge tichitaura newe sezvo zvinodii mambo havasi kufara nokurambana kuita vanhu misha inofanira kuchengetedzwa vana vacho mambo ari kutoita kushupika nenyaya yenherera dziri kuchengetwa nanamai vachivasiya vachienda mikono inenge isisu inowe kutaura kuti ndiri kutokudairika nokuzvarisa vana kusiyasa mambo nedare vasira nyaya ndokuti mukomba choto brighton apete zvara vake valavhuma upfuma inoteera asi ndokunge tezvara vadzora mukadzi wabrighton kunani kuna brighton wanzwa kondisheni yawopo wewe wangopuhwa mukadzi wako upfuma ndo akanaenda kwata zvomukadzi wako unoti vakupei zvomuradare vatezvatobva pano kana kuti waraikogorohope